Icho. Mapacho. Icho. Boy rongostigira wewe basi. Udati ndeziwo. Udaro. Chi? Koruzere chikupisa. Chikupisa chipi? Baba kuna chikupisa. Pamba yatenga madata boys. Monyasoze nenge chiita. Bana muri nenge dawo jombo unotenga data kuti muri yoyo. Unofira muri kokaita hondore. Ezoro nenzena rendazi. Mbomira kai. Rendazi unokushupa. Chimbomira undi. Ndora zvedata. Prophet Madungo nozira bwana. Umdaro wedu anombovhurika. Anombovhurika kamdaro. Gaya kanogandaka pa social media ndakumbira marere ndika. Ndati kutaurira vanowanzotenga madata weza vachiposta. Susu kona isu tinotozotenga. Titori bull. Tichitozoti kweso kukava tozotenga rechi. Tozoita smart hatters. Vanza utasi. Yo, akanoposta kuti ntsvaga marere ndika papa akanonetswa na lenders gaya. Pape Akwayesa social media ijikiwe baba. Nenda nsohwana nekada mari yake baba. Kona chinji kutozonipa power. Choti kona pa posta sini achitarutsvaga chi marere ndoze. Anomogari pana hapana nomupa wangu. Parasongono ipi waka gaya netsitsi dzamwari vanozvinyepera kuti ndiye mwari wake vanononzi kamota pamusoro gaya levuracho mfano kutaura madungo upiko anoziti heaven lichiwe kudengo komanda anonogochana naPaulo naPito ndokutaura social media ipi chimondudza social media ipi wakuda kundudza hapana pamwe sha ona mvese akatozonzwira ngoni wangu akatozonzwira tsitsi kuti ona uyu mudhara pamwe mudhara god akatomufesera imwe direction asi Gabriel anga adzika kani akanenge akatonzwa tsitsi dzamai Maria kuti waiapurasika social media yacho wakutotaura Facebook wangu Facebook page lipi rakanzi Big Rema Jokes iro wangu kanyasona anonyasa kupostira information bo mfano wakanyasa kwane chi pakutora zoti Big Rema Jokes kaitwa mfano uri nomo here wangu saka rikutowenzi toti kutowe chipesa instead makumbo instead unenyaya swinu kai kokusada kuzwa chiri kupisa zvekupisa zvipi majokes ya kuti kamadungwe kapiwa kamarere ndini mano kutotaura zvepopai panapa majokes kaitauro Big Rema Jokes pambo chonoboho kuudza information pseke share dzinenge dzedhongi pseke tisaka wasubhadharirwa tsvaga mari yacho uyo afana waka mpanje mutoriro somwe vamwe vanhu vanofanira kungonamata